Unoshandira kupi murume? South Africa. Ati pane mari yandiri kuona yakaungana yakawanda ndei. Ndekuroora profeti. Saka wakaroora here? Handina profeti. Chii chakanetsa? Mari yandina yakanzi shoma. Nani? Nababa. Atezvara. Natezvara. Ungounganidza mari? Pakutanga ndakaunganidza 4,000. 4,000 yes. Ndikanzi inofanira kusvika pa 10,000. Saka ndobva wazoita saka ndakangokwanisa kubudisa 5,000. Okay. Uri kuti wangaunganidza 4,000. 4,000. Ndobva wanzi inofanira kusvika pa 10. Pa 10,000. Wanga watoenda kunoroora here kana kuti chii chakaitika? Ndandisati ndaroora profeti. Ini ndakaudza musikana wangu. Ndikati chama ndakuda kudii? Ndakuda kukuroora. Saka musikana nekufara abva aenda kuudza vana tete wake. Womva wamuudza figa yauinayo ndine 4,000. Ndinayo 4,000. Saka ana baba vanzwa kuti une 4,000 ndobva vati aite. Hongu profeti. Ndoda 10. Ndoda 10,000 tikupe zuva. But zviri kwere kuti mukwasha akanzi ane 4,000 kuti handide ndoda 10. Hazviko nokuti mukwasha mukuyu haaperi kudyiwa kureva kuti unoramba chingorova chirosvika wazopedza kusvika paunenge vachida kwete ungori nokutanga pane question mark ipapo. Asi tiri kuti kana uine musikana wako kwewo unenge uchinyeurire musikana kuti ndine 4,000. Saka homwe yauinayo vanhu vanozoiziva sei? Now ndokubatsira hangu kuti nyaya dzako dzipere zvakanaka. Ndizvo? Hongu profeti. Nokuti pamari yauina izvozvo wane mari? Ingori 5,000. 5,000. Hongu profeti. Hai ndiri ndaitotenga hangu ka InDrive ini. Ndaitotenga ka InDrive kasingade kuruka musoro. But semunhu waMwari ndoda kuti ndimubatsire nyaya dzake dzipere mushe. Ndikuratidze something. Chinhu chiripo pana daurorwa? Ne5. Yakawanda ka 5,000. Do you know what 5,000 ni mombe ngani? Alright, ingoti itomboti pamwe iri kudhura $400 mombe. Divide m 5,000 kuti mombe ngani? Mombe 12. Imari yakawanda. So I will assist you this because pane zvezvo usina kubudirwa pachena. Chekutanga ndechekuti musikana wako hana kukubudira pachena kuti vari kuti baba havazi baba vekubereka ndibamnini. Saka zviri kuitika ndezvekuti vana bamnini ava havazi kutoda kuti aroorwe, vari kutoitira utsinye mwana wekuti aroorwe. Ndosaka vari kuisa mutemo kuti kuda 4,000 kuda 10,000. Hakuna baba kana mwana anzi akuroorwa zvakanaka asina kumitiswa unotofara kuti mwana akuenda. Saka musikana wako ari kuitirwa utsinye nehama. Saka ndapedza newe unomuudza kuti zvanzi naprofeti. Vana bamnini vako vari kutaura zve10,000. Shungu dzavo ndedzekuti usatoroorwa. Iwo uchimutaurira kuti kana uida kuroorwa funga wega zvokuita. Asi matofunga zvokuita? Mama, kufunga zvokuita kuita sei? Kutizira. Indamboti atizirereni. Indangoti kana achida kuroorwa nokuti vana bamnina vari kutokanda maspana kuti munhu asaroorwe ngazi zvokuita musikana iyi. Vavo vana vanenge vachivarodza nema $500. 5 waya mwana ari kuroorwa. Achirodza wake mwana. But asvika wekuti baba vake vakafa inherera otanga kuti ndoda 10,000. 10,000 get away man mundareva. 10,000 uita sei? Zvako zvaita mukomana. Wazvinzwa?
Yes, Prophet. asiwo dzidzo kuita murume zvinzwa Yes, Prophet. izvozvi une mari yako mhumwa wakunoudza munhu woda kuroora ndine mari yakati itaka secret. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wa Mwari vachange vari mugweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse Ali's Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD. Pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God, Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God, Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270 0778 059 270 or 0712 528 094 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. 27 February 2026 Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.